Saka isusu kana manga taikwesha nenhengeni kachembere gudo vaguyo ndiani kwauyo. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavakararama, dzavari kurarama. Dzimwe dzenyaya idzi dzinotyisa, dzimwe dzinovhundutsa, dzimwe dzinonakidza, dzimwe tinodzidza kubva madziri. Nhasi uno pachirongwa tina Trust Mutekwa. Ndofunga vazhinji vakaita literature yeshona kuA level, zita iri harisi rinyowani. Asi takatarisa Trust Mutekwa, pana pataita munhu ane nhava yakazara nezvipo. Ndigwenyambira, mudzidzisi, pamamwe emabhuku atitori pamusoro ndiye akaita. Vamutekwa makadini? Mufaro wangu kuva kuno ndinotenda kwazvo kwazvo. Neso tinofara kuva nemi. Kutongoziva kuti mustudio tatsikwa nemunhu ane zvipo zvakati wande. Ndofunga kana mastori yacho aiwa iripo kudare. Murume anonzi Trust Mutekwa akazvarirwa kupi, akakura kupi? Ndinotenda zvikuru. Trust Mutekwa akazvarirwa kwaGutu. Ndiko kwaakakurira. Achikura kudaro akazvarwa munguva yehondo. Asi yonopera. Kuzongopepuka kwake oona kuti ndavawo chimunhu. Wanga awana nyika yatotorwa. Zvinotava muZimbabwe itsva. Asi nhoroondo yacho inoona kuti baba vangu vaiti vakarwa hondo asi vasina kumboenda kuhondo. Makabata kidi here? Makaita sei? Vanga vasina. Vaiti ini ndaiva ndine redhiyo yangu yandaitengera mabhatiri airamba achienda kuti vana mukoma vanonzwa zvese zvaiitika kuchiboyo, zvaiitika kuLancaster, zvaiitika kuti vachiudzwa kuti chiendai kumakipi, zvese izvozvo tanga tine redhiyo yedu. Saka vaiti redhiyo ine basa. Sokuti pavakangoti redhiyo ine basa, ndakabva ndatotanga kuda kutoteverawo kuti redhiyo yakamboita sei, zvii zviri kuitika. Ndiri mwana mudiki kuda kuona kuti mune vanhu here vanenge varimo zvakaita sei. Asi ndakachibva ndanakidzwa nedzimbo dzandakanga ndichinzwa imomo. Ndinofunga kuti nanhasi dzichiri kushanda muupenyu hwangu, nokuti tiri vana vadiki ukaona nyange vachinonyora kuchikoro vanonyora pakati cat, pakati dog, pakati boy, ma 3 letter words. Asi vanosvika pavanozonyora kuti bicycle, vanosvika kuti lizard, nokuti zvinhu zviri munharaunda yemwana. Saka ndakanzwa dzenyu kuzambira zuva uona mwena, dzvinyuwe uchamhanyirepiko, wotomhanyira mugomo. Saka ndaibva ndariona dzinyu riya richimhanya, wanga rwuri rwababa Zeximanatsa. Ndichivhunza zvakanyanya kuti ko, asi ndakazovhunza, ndakaramba ndichivhunza kusvikana nhasi ndakura. Vakazondiudza kuti dzinyu zvanga zvakachirwa uri mutauro wakavanda, wokuti dzinyu anga achitova munhu, anga ari mumwe murume wanga asina ndebvu, uye wakanga achikonzeresa. Saka pamene zvaakazovharirwa akatoshaya kukuenda. Saka dzinyu kuzambira zuva uona mwena uchamhanyirepi, wotomhanyira mugomo, wotomhanya gunguwo vana vamutukudza. Rakapona newa kumukwaku, ndoona gunguwo rinotagwa kukwamba. Saka ndaibva ndatodzidza ndichiona. Then ndakutanga kuchienda kuchikoro. Isusu tiswaya kuenda futi kuchikoro kawe kuti unzi wakupinda chikoro tishamationi. Kana usina kubva mazino haungapindi. Novanoza kuti 6 years hadzisati asvika ipapo. Kana kunzi potesa ruoko napamusoro apa. Ubatedze. Nokuti vana ivo anogona kusimudza ruoko rwake runongosvika apa. Ogona kusimudza. Kana anosvika kuma 6, 5, 6 years, 7 anozonopotesa kudai zviniko zvinonosvika unobata bendekete rekuseri. Saka zvese zvakadaro zvichiitika. Ndakunotanga kunoitawo grade 1. Ndichino kwachimedza primary school. Tichangomedhe mugavi. Asi muchiri kuvarangarira vese grade 1 vese kusvika hayi wavo gore negore. Saka ticha vaya kunopera kwegore, gore roda kunopera, mai vangu vakarwara. Saka mai vangu varwara, vairwara ndindava chimunhu chikuru changa chiri pamba. Ndeiona kuti vaitambura, zvokuti pandakazobudirira mubvunzo dzangu dzekupera kwegore takuda kuenda grade 2, musi wandakati mai ndauya nemapepa angu aya, asi ndofunga kuti ndichaita number 1 ini. Vakati yawe makorokoto, vakabva varidza futi mhere yekuti ndazvidzimbira. Saka ndakabatikana ndokubva ndasvika palevel yekuti kubva gore rakazotevera regrade 2
vakabva vachitoenda muchipatara vachienda kuharare vachidini. Saka inini vakuru vangu vese vanga vari chiti tatiri 4 tichigara pamba. Saka ndinda ndiri mudiki, vakuru ava vanoti wegrade 7 vakasitagana kuuya kwandiri kuno kusvika grade 2 takugara pamba, ndava mudiki manje. Saka zvava zvechild headed family chaizvo chaizvo, nekuti mai vava uku kuenda kuchikoro kuya konetsa, nekuti pamwe unoenda usina kugeza zvakanaka, pamwe unoendawo usina kudya zvakanaka, pamwe unodzoka kumba kuya pamwe unogona kunyozera, kana kuti unogona kunge uchiremerwa nebasa asi woita seunonyozera. Kuchikoro bullying yatanga. Bullying yacho yaizonetsa nekuti yaizotungamirirwa namaticha. Nekuti inini pandakanga ndiri kumudiki ndofunga ndanga ndisinganyatso kubata zvaidzidziswa navarairidzi. Ndakanga ndiri munhu aibvunza zvakanyanya, ndaibvunza. Nanhasi ndichiri kubvunza asi ndoona kuti zvinondibetsera kudzidzawo nokudzidzisawo nyangwe vamwe. Asi maticha aya chaizoitika ndechekuti tichitaura kuti tanga tichangopinda munyika yedu, panga paripo paya pemass education, paiti nyangwe adult literacy yanga iripo, vakuru vachienda kuchikoro chibere chipenetirai chibage chakagochwa here kana kuti chakabikwa. Saka asiwo isu tiri kuenda kuchikoro kuya taidzidziswawo nevakanga vabva ku O level, maticha aya asati atrainwa. Saka handizovape mhosva nenyaya yekuti vamwe vacho taingoti unenge asati aziva kuti mwana unobatwa sei, nokuti anoti kana wabvunza mubvunzo anotanga kucheukira vamwe vana kuti kuitawo here ikoko, munoti kufunga here kana kuti zvakadaro zvokunyadzisa munhu wakadai so. Saka pamwe anenge asingazivi asoda kuti zvokuti unotozotuma vana kuti soveredzai munhu uyu. Ndakasvika pane rumwe rwendo rwandazopuwa zita regudo, ndanga ndaziva kuti goyo ranga riri zita renickname yangu pachikoro. Ndikatiza chikoro ndikati ende zvakatozoita zvokunzi haadi chikoro munhu uyu. Asi zvabva pakupiwa zita gudo. Vamwe vaitozoimba chembere gudo vagoyo vachitoimba kudaro. Saka ndakatiza chikoro ndokuenda kuchikoro chekumakonde. Asi ndakangoenda zuva rimwe chete, tata kumagrade 4 mai vanga vapora havo vapamba. Asi zviya zvekuti ndoda kuzvinunurawo zvanga zvatovamo nekuti ndanga ndakuda kuzvidefenda, kwete kuti ndairwa nevana ayo, asi kuti pandaiona kuti apa hazvishandiki nazvo izvi ndairamba. Ndazoenda kuchikoro kuya ndikati right, madzikoma anga anoti hana kuya kuchikoro, hanaenda kuchikoro, ndikati ndaenda kuchikoro, hanaenda kuchikoro, ndaenda kuchikoro. Ticha ningi vakapfeka zvorudzi ndikati ndakuvaona, indavaona vangu ticha maposa vegrade 4 pamakonde. Waenda kumakonde kunodini? Mai vakazonzana kure vakati mwanangu, kumakonde kwako kwanga kwakanaka, asi uona kuti zvinozondiuraya nebasa ini. Kuchikoro kuno muzvikoro zvenyu zvakuvakwa zviri kuvakwa, saka zvinonzi vabereki yaimubatire kuforoma zvitina nekudini. Saka vachati ndonoforoma kwachimedza ndigoforoma kumakonde, ndingafa nebasa mwanangu. Saka chingoendai kumwe chete ndingotishandira mose kamwe. Ndobva ndararama. Baba vakanga varipi? Baba vanga vachishanda kudhorobheni, vanga vari kuHarare. Variko kuHarare ndokwandakati ndakuenda kuna baba zvino, ndokondonodzidza ende ndokwandakachizoenda zvino. Asi apapa kuda kuchinja chikoro kuda kuenda kuna baba kutiza bullying iri kutiza gudo iro nokusoveredzwa kwokutoti pandinenge ndisingachadi kuenda kuchikoro kuti haya zviti ndatova nelebho futi kuti haadi chikoro. Saka asi mwana ari kutotya zviri kuchikoro, achitya zviri kuchikoro zvamaticha. Ndakanoenda futi kuchikoro kuya, ende ndasvika kuchikoro chekuHarare zvino ndakanosvika ndikati ndobva kwagudo kwaMupandawana, kwedu ndo kwaMupandawanaka. Asi ticha waizama futi kushatisa nzvimbo yekwedu achiti vanobve kwaMupandemunda ndo zvaaitaura, vanobve kwaMupandemunda. Ende ndangosvika akabva anditora kumanguva yemaklabhu, handina kupiwa nguva yekusarudza klabhu yangu. Ndakatotorwa nobva ndaenda kutraditional dance zvikanzi kumusha ndo vanodzana nokurova ngoma. Saka ndo zvaakanga zviriko. Ende makore andakazenge ndava ikoko kwanga kwava ne21st movement yaipembere 21st nanhasi tatova nayo ye-youth day iro. Saka ikutaitorwa vana vechikoro toenda kuRufaro stadium. Taenda kuRufaro stadium tonosangana nemutungamiriri wenyika. Saka zvaiitika nezvokuti chikoro chiya chachazoti kuti muende kuchikoro kunosangana nemutungamiriri wenyika munofanira kunge muine vana vaviri muklasi iyo kuitira kuti chibhazi chedu chigodini chigozara nevana vaya. Saka ticha wakavhati ndinoita criteria yangu
yokuti ndinokuvhunza hai mibvunzo pamusoro pomutungamiri wenyika. Vanenge vachipindura ndivo vanenge vachidini vachizoenda. Zvino ini vakanga vadhereraka vachiti ndiuyawo kuruzevha usingazivi, vasingazivi kuti baba vangu vaiverenga manyuzipepa. Baba vangu inoverenga manyuzipepa. Kuna nhasi vanoverenga manyuzipepa, vanoverenga mabhuku ini ndakamadzidzira kuna baba vangu. Uchiti ukatarisa sherefu yavo unoona vana na manhenje achifambisi, rakavabono risive mberi, vana zvare vashe, vana hamuchikina vose unovaona vari musherefu mavo. Nyangwe patakazonzi takaita literature kumasekondari, wakanga usingatengerwi bhuku, waingonotora musherefu chero rarehwa vamwe vanaro baba vangu. Saka baba vangu vaiverenga newspaper zvokuti tanga tisati tava nemativhika. Saka nyaya dzedu dzakanga dziri dzezvavaiverenga mumanewspaper. Ndaiziva nezvemutungamiriri kudarikidza munhu wese, uye vaida nhau. Radio iya yavakarwa nayo hondo. Saka tainzwa nhau, taiziva zvese. Vamwe vana vaita zvamatoyi, isu tainzwa nhau, baba verenga newspaper. Ndaipindura zvese zvaitaurwa. Vakati still hauendi kumutungamiriri wenyika. Ndaiva ndiri munhu wakanga abva kuruzevha. Ndikati handipindi pakadai, ndikabva futi. Hamuna kutoenda? Ndikatosiya, ndikaenda kuchikoro chokwambuya vangu kumukaro Dhachi uko, kwagudo mukarofungidzo. Ndo pandakanopedzisira grade 7 yangu. Matiza kwachimedza? Ndatiza kwachimedza, ndaenda kumakonde zuva rimwe. Mai vakataiwa uko kwakuite dzokera pachimedza kwatinoenda Harare. Ndobva nenda Harare. Mosvika Harare, mosvika koinga maticha wacho vanhu vatanga vakaberekwa nemunhu wani vakundibunyikidza. Maiwe. Ndokwandakaenda ndikanoona ticha vangu vamajore vegrade 7. Ndakanowana votoda kutononyora. Ndikanonyora zvakanaka, asi ticha vanga vari ticha vakanaka. Mamwe mabhuku andakatanga kuzoverengawo atakanga tisina kuona kudzimba tisati tamaverenga, vaitiverengera. Tichiverenga bhuku, tichiverengerwa Sungaimbabvu, totodzidzira kuekita, tichiverengerwa mabhuku ayaya tichienda kune zvimwe zvikoro kunoekita. Zvainakidza. Ndokuchizoenda kusekondari. Sekondari yangu futi yakanonedza, nokuti yakanga yava boarding manje. Asi kugrade 7 uko makakwanisa kubudirira here kana kuti kuchinja kwamaiite kakakukanganisa? Ini ndaiziva chikoro manje. Ini ndaiziva zvokuti ndandisinei nekunzi kurovha kana kuti sei. Kuvhunza kwangu kuya kwakanga kusingazotorwi semunhu aida kunzwisisa dzimwe nguva. Kwaiziva kokuri kokuti uda kundiomesera here. Uda kundichallenge. Yes, saka ione kuti mwana usingazivi then utozopinda pakadaro. Asi grade 7 yedu yanga yakazvinakira. Ndakangopfuura zvakanaka. Handingati hangu ndakatsvuna ipapo, aiwa ndingareva nhema. Ndakabuda nezvimayuniti zvangu zvakanaka. Tainyora two subjects, maths neEnglish chete. Asi zvimwe zvose taidzidza. Then secondary yangu ndakuchinda kwanga kuri kwamukaro. Yanga iri boarding yevasikana, asi vakomana vaitenderwa. Saka zvaitika ndezvekuti ndaibvawo futi kumba kwedu. Umwe munin'una wangu akazembe arwara futi pagrade 4-5. Inda kuita form 1 vondiperekedza, pavanonge vodzokera kumba nendochema ndodzokera nawo. Saka ndikasvika pakuti handichade futi kundoda kudzokera kupi? Harare. Kwachimedza. Ndakazoenda Kwachimedza. Kwachimedza kwaive neprimary nesecondary? Kwaive neprimary nesecondary. Saka hamuna kuzoenda kwamukaro? Ndakangonoti pinde. Zvakaramba. Ndobva ndatodzokera Kwachimedza. Kwachimedza mubva manotanga form 1? Ndobva ndatanga form 1. Makuenda kusekondari makanosangana nematicha? Sekondari zvanga zvachi like paoneka maturity. Then zvimwe zvacho ndezvekuti changa chiri chikoro changa chichangotanga kudaro, imimi makuchitozvifurira mega zvakanyanya. Because chichangotanga maticha mashoma. Unoona kuti ticha wanga ari weShona kana kuti weEnglish akudzidzisa mamwe masubject kuti vanenge vari mashoma. Saka taiti tikazozviziva izvo tonatsona kuti hativati, nenyaya yekuti uyu anogona kunge ane paanozivawo, asi tinofana kuenderera mberi. Takanga tochidzidza zvino tichizopedza kusekondari kuya kwakuchizoti ndoda kuenda kucollege. Maiverenga nei? Muri kumba makuda kugadzirira bvunzo maishandisei kuverenga? Isusu taita mhindu dzose. Taishandisa malaiti eparafini. Asi kusainzi kwedu kwaizotiudza kuti munobatirwa munoita sei, zvese zvakadaro izvo. Isusu takanga muruzevha manje. Tanga tine zvinhu zvedu zvokuti patinofudza mombe, patinodya matokwe, taiziva zvakawanda zvokuti nyangwe kumombe kuya kubatidza moto kuchitonhora
taigona kusika moto isu wemukuvhu uyu akasika muchikwidza maoko ake anenge achidzika uyu achidzika kana kusvika moto wabaka taizvigona izvozvo. Saka isusu kana manga taikwesha nenhengeni, kana muchiziva nhengeni kune mhodzi yenhengeni, ukaikweshera padombo kudai inenge ichisara ipapo, ukazokweshera gumbo rako rinochena. Zvino ndoona kuti vamwe vachatsvaka nhengeni vagozishaiwa kana dzakapera. Ndada kutobvunza kuti dzinowanikwepi. Nhengeni dzinowanikwa mumaware. Ruredzo taigeza noruredzo mumusoro medu, taidza zvinhu zvakawanda wanda. Muchikura mungati mimi makuriro amakaita upenyu hwakanga huri sei? Nekuti tinonzwa vamwe kutaura kwamaita kuti ndakakurira kwagutu mouya kuno kwaronzi uyu ndiwo kumusha kwacho ikoko makararama sei? Waive upenyu hwekuti munoti izvi zvakuitika izvisu hatina kuzvirarama zvekuti ndinoti ndinoda kutotakura chikafu chekuza chekuchikoro, maidyawo kuseni here, maizvifambisa sei? Taidla, aiwa zvekuti kudla here taidla, asi chatakadzidza ndechekuti upenyu hwedu hwekurarama kwekuti mai vari nemi kumusha, baba vari kudhorobheni, hunosvika pahunoti mai akapedza kukohwa, Mei unozosara wosvika vana mavega mega. Saka muchagara Mei kusvika September, October, mvura yeda kunonaya, ndio panozodzoka mai. Saka takadzidza ndizvo zvavaita izvozvo. Iko zvino baba namai vanokugara kwese, baba vakasimuka mai vanotevera, mai vakasimuka vanofamba vese. Asi vakare vana mai vaigona kugara kumaruzevha zvakanaka, vana baba vachishanda uko. Vapedza kukohwa vana mai voenda kuna na baba. Saka nguva yekuti mai vari kudhorobheni, baba vari kukoko, yakatidzidzisa kushanda, kupanana majuti kuti iwe ndiwe unodiridza, iwe ndiwe unotsvaka mombe, iwe ndiwe unochera mvura, iwe ndiwe unotsvaka huni. So you became responsible. Zvisingabviri. Zvinhu zvekuti dzimwe nguva vana vedu vezvinezvi havasi kuzvikwanisa. Ende zvinorwadza kuti mwana wegrade 7 unokavirwa bhuku namai. Iko zvino. Chii ichocho? Imi pagrade 7 makutoziva kuti unofanira kuziva. Kwete grade 7. Grade 3 taikavha mabhuku edisu. Nokuti isu taita craft, taita mubato wamaoko, taiveza majoku, taidzidziswa kukosha nemakavi. Art and craft iyoyo yaiti munhu wese akange ava nayo. Zveshuwa wainzi mubato wamaoko. Zvanga zvatova zvinhu zvokuti nekuumba utonatsoona kuti zvinhu zvakanga zvichinzi unozodini. Nyangwe taimbotanga tichinyora masubjects mashoma. Tainyora mashoma asi tisingadzimi zvatakati hazvinyorwi kubvunzo. Iko zvino ukada kuti uti izvi hazvinyorwi mubvunzo, ukada kunotamba dzokerei kune zvamapepa izvo. Moda kutodrowa henyu, moda kutoimba henyu. Asi kungoti hedu curriculum yedu yanaka kuti yakusanganisira zvese izvozvo. Asi pane dzimwe nguva dzokuti waitozoona kuti kuimba kwainzi hakutamba, kudrowa kwainzi hakutamba, zvese zvokubata wamaoko zvainzi kutamba. Saka takabva tava chiva vanhu vane responsibility, tiri vanana, ndokukura zviri matiri. Nyangwe ndikaindepiko zvino unondiwana ndine chimubhedha changu chomurivo, ndigorya sadza nemurivo. Watakadzidzira kupi? Kuya tiri vanana vaduku. Makura maenda kucollege makaenda college yekunodzidzira basa rekuitei. Ndakaita kuti ndiende kuteachers college yekuMorganister. Ndakatsvaka nzvimbo kumakoleji ese aiva 14 here aitraina muno munyika. Saka ini ndakanga ndichida yeprimary ndaiidirei. Primary ndaiidira kuti kana uri teacher weprimary unodzidzisa masubjects ese. Kana ukazoenda kusecondary ukanzi chienda unodzidzisa kana subject rimwe chete, rurimi rwaamai, ukaona futi kuti chirungu unochiziva upindiri, unonzi zvawakaita ishona. Saka kana uri kuprimary anzi hayi wachingoziva izvenyu izvozvo. Saka kana uri kuprimary masubject ese, science iriko, zvese PE iriko, ndiwo unotoita zvese izvozvo. Saka ndozvo ndakadira kuprimary. Asi ndaenda kuprimary ndakatraina kuMorganister. Maticha angu aitaura zvevana vanga vachinonoka kubata, vanga vachinetseka kudzidza. Ini ndokubva ndati ndoda kunovadzidzisa vana ivavo. Zvanga zvisati zvapera kazviya zvomwana kuti matikune vana vakadaro, ndoda kuvaona ini. Mati vana vari slow, vaiva maslow asi atendererwi kuti slow learner, nokuti mwana anenge ane learning disability zvakasiyana. Vana vanodzidza nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe nokuona, vamwe nekunzwa, vamwe nekupractice, vamwe nekudzokorora. Saka vachitaura kuti kune maslow learner, indakati ndoda kuvaona vana ivavo. Zvikanzi unotofanira kuzodzokera kucollege futi, unotraina yava special needs. Ndikati ndinoinda kuspecial needs. Iri kupi college yacho?
zvikanzi unoenda kuUnited College of Education, zvikanzi zvakanaka. Ndikati zvikanzi unomboti wapedza chikoro woita makore awakapedza uchitraina ndio makore auchapedza uchishanda wozotenderwa kuenda kucollege. Ndikatoaplayawo kuti ndoda kuuya kuUnited College of Education, ndoda kuzoshanda nevana vakanzi ivava havabati vavo vanobata vachiregedza. Ndanyora tsamba yangu kucollege paya. Izvo pandari kunyora tsamba ndaona kuti kwandinoshandira, kuti ndakamboshandira kuGokwe ndikabvako Kokwenodzi munyati panzi, ndikabvako ndikaenda kuMwenezi. Saka makore angu 3 akanokwana ndava kuMwenezi ndokuchinyora application. Ndikati asi tsamba dzangu dzofana kusvikira kutaundi kunofambika, nokuti makore iwayo kwakuna macyclone aiwo ndomora makomo mabiriji achipaziwa. Saka ndikati tsamba dzangu dzinozokona kusvika. Igore ripi ramutaure zvaro? Irava 2004 iri rondotarisira tsamba yangu handiti. Saka ndachizoti ndoenda kuti ndakuzororo zvedu, asi hatisati tavhara ndine hazvanzi yangu yanga ichindibetsera kubika ndiri pamba pachikoro paya, nekuti ndichingova inivo hangu. Ngatinzwe nyaya yehanzvadzi yenyu iyi. Ihanzvadzi yemurudo here ihanzvadzi ipi? Hazvanzi mwana unotevera kumashure kwedu. Nekuti tatanzwa munhu anotibatsira kubika, tinoziva kuti kana munhu asade kubika anobva ati ndakuda kuwana. Ndendafunga kuti memati mama wana mubatsiri. Ndototi nemo pazvichasvika, ndototi nemo sezaziri risingavandi. Mai nguva iyoyo vachiri kumusha, baba vachiri kutaundi here? Ende vabereki venyu vaikusapotai pazvinhu zvamuruda kuita? Zvisingabviri. Chimwe chandingada kutaura ndechekuti mumba medu takazvarwa tiri 12. Imi muri wechingani? Ndiri wechi5. Saka ini pandakarega kuenda kuboarding ndakaregera. Vamwe vese vakaenda kumaboarding nekuda kwawaingoda ukaapply, wainteapply katega wonzi uine kumainterview, wotoperekedzwa kuenda kuinterview, wonoiwana chero kwawaiwana wotosapotwa. Saka taisapotwa zvokuti hakuna kusvika chigotwe chaicho. Apa vaisapota ndiani, baba kana kuti kune vamwe vakuru vekuti vakanga vaakushandawo vaakusapota vadiki? Ndingazoti vekumashure kwangu, vekumashure kwangu vakazenge vava kujegwa-jegwawo, asi ini handina wandakazo, nokuti vakazozobudawo, asi vakange vosapotwawo. Asi here takasimudzirwa zvakanyanya nevabereki vedu. Vaikoshesa dzidzo zvisingabviri. Makazowana here nzvimbo yamama apply yaya kwamuruda kudzidzisa vana vasinganyatsobati? Zvakazochinetsa, nokuti iko kuya kwandati tsamba dzangu dzosvikira kutaundi, nekuti kuna hakufambiki. Chokwadi ndakapedzawo mazuva 3 ndichifamba kubva kuMwenezi kuenda kuBulawayo, asi handina kusvika kuBulawayo. Zuva rechitatu ndo randakazosvika muGwanda, bhazi richifamba richinyura richinyukurwa, tichifamba tichivata mubhazi rakarereka kudai, utunga huchikurumai. Saka tichifamba kudaro tichibatsirwa nevaiva neminda yavo, vaiuya vaizama kuzotinyukurira bhazi, vaiva nepwa dzavo nemavise, tichibatsirwa rambobva pano ronovatapo, rabva pano ndo zvamaidya. Zvemuminda yavanhu nebhazi richinyuraka tichiri kuenda kuBulawayo. Pandakazosvika muGwanda wanga because ndakabva kuchikoro kwangu musi wechina 1 April 2004 ndokunosvika muGovera wava 3 ndichizotanga kuchiridzira foni. Manje vanga vari kumba vana maiguru vanga vane foni 2004 dzasati dzawanda foni. Ndafonera maiguru makadini ndimukoma makadini, vakati kwewo unoita sei iwewe? Ndikati kuita sei? Tsamba yako yekuinterview yakauya kuHarare uko. Mati kudini? Ndoda kuchimanya. Zvikanzi chirega hako, nokuti interview yacho yakatopfuura. Ndikati handina basa nokuti yakapfuura ini. Ndinotoinda ndonovaudza kuti zvibinga mpinyi zvangu zviri munyika yose, otherwise takangofanana nevamwe vakatoregawo kuenda. Itai kuti tsamba yangu itumirwe kuBulawayo ndosangana nayo. Tsamba iya yakatumirwa kuBulawayo inobva ndosangana nayo, chibva ndati right principal ndasvika paUnited College. Ndasvika ndakanonoka interview nezvakamira zvakaita nyika yedu kuti takanga tichinyura munzira umu. Ndasvika akati wakanonoka, interview yakatiitwa, vakatiita. Makatodudzira here kuti makaona nzvimbo ndevava? Izvozvo hazvichinei nekuti wakanonoka. Zvomirira ndezvokuti wai kuchiapply. Chaisvota ndechekuti
kuapply kwatakaita muna 2004 zvaitiwanisa nzvimbo inotitangisa muna 2005. Saka kana ukanonoka ukanzi unoapply gore rinouya uri kuapply 2005 kuti uzotanga 2006. Saka ndakati aiwa zvigoni izvo kuti mundinonosesa izvozvo. Vakati shamwari zvatareva ndizvozvo. Ndikati pamwe zvinoreva kuti vamakanyorera pano pakona dzetsamba idzi vakanga vakanyora kuti HI pakona. Ndikati vamakanyorera pakona apa makamati uyu hawani. Saka machozvizivira henyu. Kanzi HI hairevi kuti zvaunotaura izvozvo. HI means hearing impairment. Saka inini pamwe vaiti munointerviewa muri kuhoye hearing impairment. Asi ni kwandiri zvakatonditora kuti Mukuti ndiri ndisinganzwi. No, zvaireva kuti pamwe ndaizita teacher because special needs kai. Kune ma learning disabilities, kune ve hearing impairment vanoda special needs approaches handika. Saka ndaka special approaches kumukudzidza kwavo. Saka ndakafunga kuti saka ndichazoti vateacher we sign language zvakadai. Ndakabva ndafara. Zvokuti ndawashaiwa nzvimbo. Zvakapera ipapo nokuti ndakatanga kufunga ndakadzima zviya zvema learning disabilities ndakatanga kufunga zvinhu zvitsva kuti ini kutaura kuita sinoita mashiripiti okutaura sign language inini nemavoko zvinhu zvitsva kana ndozongodzoka ndobata tsamba yangu iyo nyangwe ndikai. Asi zuva iroro ndichibva kuchikoro ndava kuenda kumba ndanga ndatova nembira yangu ndava teacher kudaro ndatova nembira yangu ndakasotekana hongu ndofamba nchiridza mbira yangu pondinoridza mbira iya ndopakaitika mamwe mashiripiti ndichienda kumba ndaridza mbira yangu ndiri kufamba. Apa mukuenda kumba kupi? Muri kuBulawayo? Ndabva kuBulawayo ndadzokera ndakaenda kumusha zvino kwakuenda kumusha uko kwa gudo. Saka toda kunosvika kumusha taizotosvika kumusha totofamba netsoka mumugwagwa wanga usati wava nemabhazi nezvimota zvakawanda. Ini ndiri kufamba mumugwagwa uya ndiri kuzviridzira mbira yangu. Uya sisi wangu uya undibetsera kubika uya wanga aenda kumba namabheki nechakare. Saka ini ndakazombonge ndofamba ndava ndega ndichiridza mbira yangu. Ndo mbira iya payakandidanira inzwi rakabva mumunda wamabawe. Ndianiko uyo? Moro imakadiniko? Ndiwani? Ndini trust mutekwa. Zvikanzi ndikuzivi. Ndinoziva Abison mutekwa. Ndinoziva Francisca mutekwa. Ndinoziva ndikati vose vamuri kutaura ivavo madzikoma angu. Zvikanzi ndikuzivi uchauri kuridza ichocho chii? Ndikati chandiri kuridza imbira. Zvikanzi mbira yakaita sei? Ndoti munoti mbira yakaita sei? Inzwi ndiri munhu mukuru iri. Munyika medu ndo chiridzwa kachinozikamwa ichimbira. Munhu asingazivi mbira munyika ino ndoda kumubona. Vanapinda munda uya wamabahwe uya. Anga akakura nemvura kadzaina yadziya. Ndichimapatsanura ndichipinda muri papi? Ndiri pano. Papi? Ndiri pano. Riya rinongodero riri mukati mechibage. Muri papi? Ndiri pano. Ndasvika pakati pomunda paya. Ndaona pane murume mufupi mutema akaita mukobvu wakamira. Saka unenge akamira akaita zvongomira kangudai. Akadai. Ndokumira kwanga akaita. Akadai. Totasa pamaziso ake papana. Hapana chinhu, panotowana makomba. Panofanira kunge pane maziso panokuva nezvilaini zvokuti tsiye dzakanorumana kudai. Panotokuva nezvilaini zvitema kudai, zvilaini zvitema. Kati munhu aoneka uyu. More. Kondimi zvikanzi unoti kondimi unondiziva. Ndikati ndakuzivai. Ndonzani? Ndikati handizivi zita renyu. Zvikanzi saka undizivi. Wasaka wati unondiziva sei? Ndikati madzikoma angu anokutaura achiti kudini? Vachiti kuna sekuru vedu vakangwara saka muri sekuru. Kanzi ndakambomuona mukoma wako achita musikanzwa mvura ichida kunaya ichida kupenya. Saka wanga ane chiredhiyo chake chaakanga nacho akamira pasi pomuchakata. Ndikati dzima. Zvikanzi sekuru chiri kuramba ichi. Ndobva ndamudzimira. Saka ndikati sekuru makangwara. Saka tione mbira yako. Saka sekuru vaya vakatanga kubata mbira iyaya. Ndaiti batai nemuzasi mayo muridze kuti nginde. Zvino ivai uya nepamusoro. Ndovabata ndoti isai zvimwe zvenyu pasi muridze iwo uisana pamusoro. Pandoramba ndichivadaro vakati unoziva kuti chii muzukuru? Zvinoita kuti ndiuye nepamusoro apo. Chimbira chako ichi chakada kunofanana nomushini watinyonyoresa braille. Ndikati sekuru, ini braille ndongoziva kuti mapundu. Kuti inonyorwa sei handizivi. Mushini wacho munawo here? Ndakubvunza kudaro. Zvikanzi mushini wacho ndinawo. Ndikati ndoda kuona. Zvikanzi handi.
Ipapo mune makore mangani? Ndatova ticha kai wemakore mana, ndatova munhu mukuru Asi kakubvunza kaye kakuda kuziva kachingorimo kachirimo. Ini chandakaona ndechekuti chinhu chinopinda mumunhu isidhi. Sidhi iroro richamera, richakura, richabereka. Saka zvatinoita nevana vedu paucheche hazvifi. Idzo dziya dzimbo dzandanga ndichataura kuti kuzambira zuva mukazozviona kuti muliterature yamanga muchataura yapoetry dzatata kunyora dziya unozonatsa kuona kuti structure yepoemu iyo iri kutora manzi aitererwa munhu ari mucheche. Nokuti ukaona nhetembo ine mashoko mana kana kuti nhetembo ine mashoko maviri unototadza kuona kuti zvaakanga achiterera matavire waiti maiva mugweru panomira zvitima kunze kwaitonhora. Animozviona mashoko maviri ukazoona kuti tasa dzimwe nhetembo dzinongowa namashoko maviri nokuti dzine musambo wakanga uchirimo wakanga wakaiswa pamwana achiri mucheche. Saka zvirimo. Ndichikungovhunza sekuru vaya, sekuru vakati handi unondiradza chisileti chavo nechisileti chinojojonwa chinonyorwa munhu achibva kurudyi achienda kuruboshwe, asi kana woverenga unobva kwakanaka kuruboshwe kuya uchienda kurudyi. Ndidzisei sekuru? Andidzisa alphabet yebreu. Pamba pavo panga pane magwavhawo. Ndakatanga namadla ndichasekuti ndakanyimwa chikafu ndakadla magwavha ndichitovhunza kuti kosekuru magwavha akazara pasi aya kose musingazvizwa ndizogoma ndinomaona here muzukuru. Ndinotozomadla kana kwauya munhu wakaita semi unenge woti magwavha aya wonditanhira waanoona ndochidlawo. Vaigara nani? Vaigara nehanzvadzi yavo, asi kuti inenge kuti vabatsirane kurarama paya inenge achimanya-manya achikwira achidzika. Saka ivo papo vanga vari vega. Ende pane pavakazozvika pokusara vega. Uno kuti hanzvadzi yenu zvindawo pakudini pakunowanikwa vosara voga. Ko pakati pemunda vakanga vaenda sei? Tine munhu asiri kuona panapa. Imi manzwa izwi pakati pemunda pemabarwe mahombe. Kumema munokuziva? Kumema kukuinda kunoona kuti zvirimwa zvedu zvakamira sei. Vane vachitoona kuti ndozvazviri izvi. Saka izvo zvavanotozviona ndakazozviona newo mukudzidza nokuti pandakazodzokera kucollege, pandakazoenda kucollege kuya ndadzidza breu kuya kuna sekuru vaya ndakanosvika ndikati handidzidzi chimwe chinhu HI yenyu iya makanga makanyora pakona ndeyenyu ini ndava kuvhijwa impairment. Makazoenda rini kucollege iya? 2006 ndakatozononoswa ndakazoaplya futi ndanga ndisingamiri ndanga ndichiramba ndakasimbirira. Saka ndokuzoapply ndokuzoita 2006 ndokubva ndachiita ticha wevana vasingaoni. Ndakabva ndachifara zvisingaperi. Iye zvino izvi ndofunga tine mbira iri pava, maybe mungangoti turu tichimbonwira mvura tinzwe kuti mairidza kuti kudii pakazouya izwi, nekuti tiri kuona isusu kuti patori nebhuku riri kutaura pamusoro pezwi ramakaona. The voice from a maze view. Saka chimbichana chete tingonzwa kuti mbira mativi sekuru akatoti chiko chinonzi mbira. Mbira yakaita sei? Anzi mbira yakaita sei? Mbira yakaita sei? Ndoye vakazotaura iyi. Ndaingofamba waingova nginde nokuti munhu mbira iyi basa rayo ndanga singasati ndoriziva. Asi pandakazochiinda kuspecial needs ndakazoona kuti ine therapeutic value yokuti vanodzimbikana, vanobatikana, vanokakamira, vanoita munhikwi, vasingagadzikane pamunenge moita music yenyu, vanosvika pavanoteramira vachiteerera, vachiimba, vachifema, vachikwanisa kuchidzidza kana kutaura zvakanaka. Asi pandakanga ndichifamba ndaingoridzawo ngindewo kutongozvivaraidza ndichingofamba ndiani kwauyo ochindimhuruza vaya sekuru. Ipapo vakati ndiani kwauyo makamira kumboridza here kuti makatovadeedza dera muchiridzi? Ndakamira nokuti panga pasingatarisiki kuti pangava nemunhu, ranga risiri dondo, asi kuti wanga uri mugwagwa, mazuswa akadai, museri memazuswa mune chibage chakadai. Munhu unondidana, handisi kuona kuti chibage chinoperera kupi. Ari pakati pemunda, ari kusakura hasakuri, chibage chakatopera, choda kutonooma ichi, ari kuitei? Saka ndakatomira kuti ndinzwe kuti ndiani unodero. Mazoenda imimi kucollege matrainer kuti muchidzidzisa vasingaoni. Kuti ndidzidzise vasingaoni. Ndachizodaro
ndakachizouya futi ndikatsika ndikati because paunopedza kosi yako unopedza watomboenda pa teaching practice pa internship woenda pa attachment pako paya ndachizobva zvino kumwenezi ndakandabva kumwenezi ndava kuharare ndokondochidzidzisa zvino kumwenezi kuya kuharare kuya saka pandachizoti ndiri kugara muharare ndaenda ku teaching practice yangu ndakaitira kuchikoro chiri muharare St. Giles Special School. Ichi changa chiri chikoro changa chine vana vasingaoni, ndochoga chaya chine vana vasingaoni. Saka ndo pandakatoti ndiende ipapo. Ndaenda ipapo ndazodzoka zvino. Vaya vanoti pawakasira ndipo unotangira wozoenda hako kana unoenda. Ndodzokera kuchikoro kwangu. Headmaster wedu anga achifarira zvema arts ende wakanga ngationa kuti ini ndaizvifarira ende pandakadzoka nchibva ku college wakazvifarira. Headmaster wangu vanga vari vamaiti Mr. Sheren pa Studios 263 ndo vanga vari headmaster wangu pa Tafara. Mr. Ben Sibenge vanga vari munyoriwo vanga vari actorwo vanga vachi saka vakandiona ndichifarira zvinhu zvakadaro vakati pandakangodzoka ku college vakati right permanent secretary wedu wakada kuti establish ma culture houses pana saka vanhu vanga vane maclub avo asi iwe ndoziva kuti mwana wamudhara right mwana wamudhara zvinhu zvichatonaka panapa. Ndakavaregi vachipedza meeting yavo iyo yatakanga tichivhura chikoro tichingopedza ndibva ndasumuka ndibva ndavatevera ndikati sendi neurombo kuti nyaya mataura yakanaka asi nandioni ndichagona kugara pano nokuti hapana vana vasingaoni. Pakati chi ndikati nokuti inini ndakadzidzira kudzidzisa vana vasingaoni saka nokuti vanga vari munhu wemadhirama ndakamutaurawo zvokuti ndikati mukangowana va5 vamunobvisa maziso sei 5 vamunobvisa ndogara vakati chingoti garei ndikati handidi because ini kana ndikazogi ndagara panzvimbo handina ndikugara ndovata kana ndiri pabasa ndinototanga kuti 5 year plan kana kuti 5 yakawandisa 2 year plan 3 year plan ndakuda kuti kuona maproject anga achibuda ndiri pachikoro paya saka azvizondishandiri zvakanaka aiyo ndoenda wadara here mwana wamudhara ndikati ndoenda saka ndaitsamba yangu yetransfer vakati woenda ndobva ndaenda ndakanotsvaga nzvimbo yangu ndikanoishayiwa futi pa St. Giles ndobva ndainzi saka vaitidzokera kwauri nekuti hakuna nzvimbo ndikati ina ndichadzokere at least ndofana kunge ndiri pa special school ndobva ndipa chimwe chikoro changa chiri muEastleigh ndaenda pachikoro chiya nokuti ndanga ndaita teaching practice yangu pa St. Giles ndaiti kana ndachaisa kana musi woyo ndine nguva yekuenda ku St. Giles after lunch ndaitoenda ndonotamba nevana vangu nembira imwe chete toridza mbira toenda tonoridza mbira toenda tonoridza mbira. Kana muri kuti muri kuridza mbira munoridza mbira sei nevana vasingaoni? Pakudzidzirira kwamakaita kudzidziswa kwamakaita maitodzidziswa nekuzodzidzisa vana vasingaone kuridza mbira here kuti zvinhu zvamakatotanga imimi kudzidzisa vana vasingaone kuti mbira dzinoridzwa? Ndakatanga hangu kunovadzidzisa asi changa chiri chinhu chisingagozhi kwandiri nenyaya yekuti kana uchidzidziswa kudzidzisa vana vasingaoni zvazvinoitwa ndezvekuti uri kutaridzwa kuti mwana asingaoni akaita sei kana kuti munhu asingaoni akaita sei uri kudzidzaka nekuti ndo basa raunoda kuzoita saka paunoita kupractice paya unotonovaonavo woti unatsoona kuti zvoitaurwa ndizvozvo ende isi tikungotaura kuti havaone vanoona hakuna munhu asingaoni vanoona izvozvi nyangwe ndikati handichadi kupa maexembe kure nekuti mumunda muya sekuru vaya vaiona chibage chavo tobuda muchibage chavo pane pavakamira vakati unoona marinda ari apa iro zijaro rindo rababa vangu iro ndokuri vagorera vakashayika iro rakaita dzvairo ndira mai vangu vakanga vachangofawo mai vavo icho chitoko icho chaunoona chirikoko ichi ndicho munun'una wangu saka vanotoziva kuziva nokuona chinhu chimwe chete zvakafanana nekuona kwatinoita handidi kupa mienzaniso yakawanda asi ndoda kupa kuti vanhu vatinoti havaoni chatingangoti havaoni nemaziso asi vanoona. Ndopatinoda kuenda kuti kana tichiti vanoona tinozesu tichidzidziswa kunzi I see with my eyes. Saka imi muri kuti vane zvavanoshandisawo zvekuziva kuti apa pane chakati zvisiri maziso.
chidzidziso hacho chokungoitira kuti ndofunga chitoto zvokuda kungotibetsera kuti maziso anoona. Iko zvino paripo pamwe pomunoti svetu ugondiudza kuti vharai dho kana kuti vhurai dho, muno mune nyoka, mune maiona here, unoinzwa, unotozvinzwa, ugonzwa kana paseji munhu achifamba, avo ndiva nhingi avo, ugonzwa munhu atichi ndime dhemu dzambatata, animaziona, nekuti kunzwa kwenyu ndiko kuziva kwenyu. Iwe poto yako yotsva, maiona ruzivo irworwo ndo rwavanoshandisa kusvika takuti ndiko kuona ikoko. Ndoda kuti nditaure ndichingokunyeurira chinhu chiduku chokuti ndine mwana muklasi aiva nemaziso okuti apa hapana maziso, anga ava aya akaita eglass artificial kuitira kuti shepi irambe iriko kumeso komwanana. Aimatogodora kudai achigeza musingi, kumatogodora ogeza musingi omadzorera zvaakadzidzisiwa. Handitika asi mumusi wakapinda muklasi aitamba, ndo zvaaitamba achita saizozera achitamba, asi haasi kuimba nomutarisa. Akapinda ndokubva amira zvikanzi manditarisa kudaro kwakanaka here. Animazviona manje? Yes, vanoona, kuona vanoona. Hamuna kuvhunduka here kuti munhu haasi kundiona kuti ndanga ndatova hazvichavhundusi nenyaya yekuti musi wokutanga ndichisvika pachikoro medhemu vanga vari mendo wangu vanoti neimi headmaster varipo here? Varipo? Ndavaona tiri paassembly, patatobva kuassembly kuya ndavaona ini. Utarisa kuti mwana ione kuti haaona kuti ndavaona. Saka zvanga zvisingachashamisi, uye kuti ruzivo rwuripo rwakadzama rwekuti chawaona izvozvi. Kana ndichitaura saiko zvine izvi, imi munogona kunge muchiona maziso angu kuti pane baba pane kwavatarisa, handitika, asi iye anonzwa, anoda kubvunza kuti kwakanaka here, ko muri kumboonei ikoko? Iwe uchitaura concept yako sezvainofanira, anokuudza kuti ko muri kumboonei ikoko? Ndoenda navo kumutambo wekunoridza mbira nekutamba-tamba, votati vabereki kuti baba namai tichapedza mutambo wedu na3, saka mai akuzotora vana venyu ipapo. Anokubata kuti se tinouya kutorwa pano usiku nemhaka yei? Mabvumiro avaita aya hapana, havadzoki. Saka tofanira kuita sei? Zvikanzi imiwo kana muchitaura taurai muri serious. Ko handina kuvataurira kuti topedza na3? Vaudzei kuti kana mukasatora mwana wenyu na3 muno mwana achidzembereka muno. Saka anoridha zvinofurikidza zviri pamusoro. Nyange ukapinda muklasi ukabata dho, uchivhura dho uchipinda kudai, kuti ngovhura dho, unza kuti kwakanaka here? Kwakanaka. Vakagara kuti pane something wrong. Iwe unotanga kuchizvivheneka manje kuti ko chingava chii? Utaura ndamboperekedza vana vangu kuchikoro, asi ndakusvika pachikoro navo umwe nobva kwai baba ndasiya rula. Saka unoda kuti ndiite sei? Ndidzokere here kuchikoro? Aiwa, handei munotaura naticha wangu kuti kudini iwe mbosiya rula yako sei? Anozona. Saka ndambototaura, unoita seuri kureurura, ndambotaudzana nemwana wangu. Saka zvinoita sekuti zvanamirira paunovhura kubata dhonsa ndataura navo, zvinoonekwa izvozvo. Zvinoonekwa zvakanamirira pauri. Zvichireva kuti nazvino muchiri kudzidzisa vana vasingaoni? Iko zvino ndava kudzidzisa maticha kuti adzidzise vana vasingaoni. Asi maticha vasingaoni ndakusangana navo ari maticha kwandava kushandira, ari maticha asingaoni ndava kumadzisa makombiyuta. Nekuti mbira iyi futi kai yakazondiwanisa nzira yekudzidzisa vasingaoni kushandisa makombiyuta. Nekuti chimiro chayo chambofananidzwa nebraille machine, ini ndakazochifananidza nekombiyuta. Nekuti ine maraini ayo maviri anoti pasi pane 8, pamusoro pane 7. Saka patinenge tichiridza, unenge uchinhonga yepasi uchienda kunobatanidza yepamusoro, uchinhonga yepasi uchinobatanidza neyepamusoro, zvichitobudisa saundi. Saka isusu kana tava kushanda nekombiyuta yedu,
tinoenda pamakii edu paya tinotamba tichiinda pamusoro tichiinda pasi tichiinda pamusoro tichiinda pasi. Saka takazvifananidza nembira uye unyanzvi hwedu huya hwatakatoita kupoetry tichiita storytelling. Ndinovaudza zvakanaka kuti ndamboenda rumwe rwendo kwedzimwe nyika pakuvanana navasikana. Ndaenda kuFrance, ndaenda kuSweden, ndaenda kuDenmark. Pandanga ndichibva kuDenmark kuenda kuSweden ndapinda nemumvura tombotaura mamwe mazita emvura aishandiswa kana zvichisanganiswa neLatin ndotimboti aqua munoziva zvinoti kana ukaona panoti aqua munoziva kuchitungu zanoti aquatic complex kungoti aqua takutaura zvemvura. Saka kune bridge rokuti munopinda nemumvura muchibva kuDenmark muchienda kuSweden mazvinzwa. Asi ndozoenda kuFrance kuhata ndinotamba hedu zvakanaka. Ndasosangana neshamwari dzangu vana Juju. Juju wandakanganisa avatombozivi chishona asi ndakamuimira Amina Jackson Juju. Asi anga ane munin'ina wake wanga ari sinyerere asi wainagidzwa nezvataita. Takapedzisira takuba aitonzi Kiki asi ndakazoti Kiki zvinoreva kiki kuseka. Saka takamuti Kiki munin'ina wauyu waJuju uyu. Apa kadhoraundo kamatotaraka kuudza kuti kweso kumakatokuenda nekuda kwekudzidzisa kwamuri kuita. Imi muchifunga kuti muri kunzwa nyaya iyoyo nokuti vane munin'ina wavo wechitatu unonzi Lolo ainzi Lois asi ndakamuti Lolo. Ndikati Lolo iwewe wakafanana neIce Lolo. Kati chimunoti Ice Lolo kwenyika kwenyu. Ndikati Ice Lolo ndichimwe chinoryiwa chinotonhora chakangoti no. Saka iwewe zvawakati no ndiwe Lolo. Saka Juju naKiki naLolo ava tochiinda kana toenda kumakombiyuta kwedu toisa voice pamakombiyuta pedu. Saka pandati ngatitaure nyika dziya dzatakaenda kana tikati France pana FR chigumwe ichi ndo cha FR. Ndikati ngatiende kuDenmark ichi ndo cha Denmark chinoti DE. Ukabaya D pano ukakungochikwidza chinonobaya E. Kanti takaenda kuSweden ichi chinobaya S choenda kumusoro chinobaya W. Tikataura bridge remvura takapinda riya inoti AQ. Mukazitarisa pakeyboard penyu ndo pazviri asi tanga ichitaura iri nyaya handiti kovana Juju naKiki naLolo vatakataura nevavo. Ukabata J ichi chikabata J ichi chikangonoti kwirei chinonobaya U. Saka ndo pana kuti Juju. Saka ukati JU ukabata uyu unoti KI ndiye Kiki uya wakuseka uya watinoshandisa kana tichikomenda muWhatsApp ti kiki ndaseka vedu we. Saka naLolo ukati LO ukabaya ichi chinobaya L chikangokwira chakutonoita LO. Muri kuda kundiudza here kuti iko zvino matauriro muri kuita kune vanhu vasingaoni vari kunyora nekombiyuta. Grade 3 primary school. Grade 3 primary school. Kutonyatsotypa tsamba ichitopera. Speed yenyu ndeyakamba yake ndeyatsuru. Iko zvino izvi tinoona mumugwagwa tichiona vamwe vasingaoni varimo. Inyaya yekuti kushaya zvikwanisiro here vanenge vasina kukwanisa kuenda kuzvikoro kana kusangana nenyanzvi dzakaita semi kuti vave vanodzidziswa. Nyaya idzi dzakawanda. Ndingada kuti kune research yakaitwa naDr. Choruma The Forgotten Tribe inotaura zvimiro zvakasiyana zvokuti mumwe anogona kunge akazvarwa mumhuri inogona ichitambudzika. Mumwe wozvarirwa muraini rokuti panyizo dzokuti mutumire mwana wechikoro munenge muchitonzi mucharasha mwana wenyu rini. Koita kuti kumwewo zvachose kwashaya uno ruzivo kunototi havadzidzi vanhu vakadai. Vanodzidza chii? Tinofanira kuvaziva. Tikakwira bhazi rinoenda kuBulawayo akakwirira pakadoma uchaburukira pahalfway akakwirira pahalfway uchaburukira munotoni agodzokazve nerimwe kusvika asvika kukwekwe achingoimba achipema. Ndozvatakanga tanga kukura tichiziva. Saka vamwe vanenge vachiri ikoko vasati varerukirwa. Asi ndoda kutenda zvakaita semunyika medu kune vanhu vakaita sana Chipo Muchengwa vana great men takuvaona vachitaura zvokuti takurerusa disability. Kurerusa kwokuita kuti inoita kunge chijairira. Saka mukazvitarisa munozonadzo kuona kuti vana ava vanoita mienzaniso yekuti uyu ndigweta munoziva kuti inini ndikaita handiti hangu musikanzwa handisati hangu ndamboita musikanzwa asi pakanzi panoita nyaya inoda gweta. Vana vandakazodzidzisa kubva 2007 wakangopfuura uno muklasi mangu kubva 2007 kusvika 2020 pandakabva paSt Giles. Ndinokunongirai maloya 5.
mashanu evana vasingaoni. Very brilliant lawyers. Zvisingabviri. Mamagistrate atovapo ipapo. Asingabviri wotopuhwa unzi uende unorana izvi province kana kuti district chiro. Ndio kwauri. Saka zvekuti computer vanozoenda kuuniversity vachifanira kuti vanoita research dzavo, haufaniri kunge uchibatsirwa nemunhu zvakanyanya, unobatsirwa hako. Vainda vasina macomputer skills. Gore ra 2014 ndakazomboinda futi kucollege kunoita full time program. Saka 2014 paya ndakasangana nemwana wandakandadzisa 2007. Ende ndiri kunoona macomputer kudisability resource center. Ndiri kuvakorokotedza, mune macomputer akanaka. Vakati zviri kupi? Vana venyu vanobva kuskuru vasingazivi macomputer. Tinozoita shishi yokuvadzisa. Patinovhura muna September tichatombofunga kuti tivatange muna August. Vatombotanga kudzidza macomputer. Ndichipedza program yaendo pandakanotanga kudzidza macomputer. Asi ndanga ndisina unyanzvi hwekudzidzisa macomputer. Ndakahutsvaga ndikahuwanira pai? Pambira. Nestorytelling zvataitaura vana kiki ava. Hatishandisi mouse kana tichishandisa computer nekuti hationi painenge yainda. Saka anenge achingwa mashortcuts oga. Chingoshandisa keyboard yoga. Uye tinenge takaisa voice rinoita kuti tinzwe patiri. Tingati zvinhu izvi zviri kuwanikwawo here kune veruzhinji kana kuti zvinhu zvekuti zvinodedzera mari zhinji saka vazhinji havazokwanisa kuzvisvikira? Mukuita kwatakanga tichiita kuzvikoro kwedu, because takaita 2016 takaita yainzi computer skills for every blind child campaign, yekuti taitsvaga makombiyuta nezvimwe zvikoro tichimawana. Kusvika kwaita imwe organization yakachiendesa makombiyuta kuzvikoro zvevana vasingaoni namaziso. Asi zvaizochitiwo kumhuri dziya kana vanhu vane makombiyuta avo vanoshandisawo nevana vaya. Asi vamwe vanenge vachitanga vachivhunduka kuti nino kombiyuta yangu yotofa. Asi kunondoka kuudza kuti kombiyuta yangu kana ndine chandinohya kuti pamwe chakanoresveka mukufunga kwayo nomukushanda kwayo, ndiro pamwana wangu wandakadzidzisa asingaoni. Vakatouya vakazondigadzirira makombiyuta pachikoro. Vatova kusekondari, vana vasingaoni vandakadzidzisa vachizogadzira kombiyuta. Vanodzigadzira foni dzenyu, vanodzigadzira idzi zvese, vanodzigadzira kuti ende vanotokudza kuti pavakazodzoka ipapo vakadzoka vakati se ndo makombiyuta ataishandisa kaya. Une nyama yemakombiyuta, vachitsvaga memory, vachitsvaga kuti ndodzi vachitaura kuti nyama dzemakombiyuta idzi vakuziva manje, vane ruzivo dzese vachiupgrade, vachiupgrade masystem. Zvine ndatomira kudai totongotarira vachiita mabasa avo. Tinoona kuti matauriro amuri kuita ndopaipe kuti tinenge tichiti vanhu havane disability kungoti isusu tisu tisingazivi kuti woshandisa sei, kuti dzimwe nguva patinenge tisina ichichi asi ndinokwanisa kushandisa chimwe to make up zvibatikana. Tiri kuona kuuya kwamaita, mauya nembira yenyu mustudio, asi tiri kuona mabhuku. Sekutaura kwandaita kuti vanhu vakastada A-level literature kushona, zita iri harizi nyowani. Mabhuku yaya makatanga kuanyora rini, zvaita sei? Ini ndingati kunyora, tisati tataura kunyora, chinotanga kuvapo kuverenga usati wonyora. Munhu asingaverenga haanyori, nekuti hauzivi kuti unonyora sei. Unogona kunyora asi uchinyora uchiti pata uchienda kwaunoda iku, wosvika wati ndapedza kunyora bhuku rangu, wozwa kuti bhuku rako iri rinotuka madzimai, bhuku rako iri rina mastereotypes, bhuku rako iri wati chinyi, riri kutaura zvokuti zvisinei nedingindira rako. Wanga uchingonyora uchinakidzwa nenyaya yako asi isina kurongeka. Saka inini pakuverenga kwandakaita mabhuku ndichiti ini pataiverengerwa tiri kuprimary, baba vangu anoverenga mabhuku, matichaida kutiverengera mabhuku. Ticha wedu aitakaverenga kasvika pachapter 11 oti tozotangira pachikamu chinotevera kana achiverenga chikamu chinotevera indaigona kuti tichaomera kuti pane zvaatoona kwemaonei ndaanda kutikarisira kuona. Asi pa 1994 ndanda kuchinyora mabhuku. 1994 ndichiri chikomana ndakutonyora mabhuku. 1996 ndakatonyora bhuku rikatopera asi harina kupublishwa nekuti ndakariendesa kucompetition iliterature bureau.
bhuku iroro ndariendesa yanga ichitwa competition yaitova ichizikamwa ina mabhuku amwe kumashure vanaziva kwawakabva akanga wina mabhuku amuchinei vamwe vanyori. Saka ini ndakati ndapedza kurinyora ndakapa baba vangu kopi yokusara nayo kuti verengai, ndichiendesa kunosubmita 1996 muna June. Ende titora nyaya yababa vagara vanoverenga newspaper, vakajaja bhuku iroro vakati uyu mukaka uyu rinowina bhuku rako. Makanzwa sei zvichibva kuna baba, munhu wamunoziva kuti munhu yanoverenga? Zvakachizodero ndezvokuti baba vangu vanotenga manewspaper vaitenga newspaper vachiverenga. Saka chipiri choga choga munewspaper maibuda yainzi scribe scroll. Vaiti vachingouya naro chipiri choga choga ndaivhura kuti ndione kuti hapana here maresults eliterature bureau, bhuku rangu haripo here. Asi literature bureau yakasvika pekuvharwa nepakaitwa restructuring yeMinistry of Education, Sport, Arts and Culture, department richivharwa iroro. Zvikanzi uyai mutore mabhuku enyu nokuti department riya zvaravharwa hakuna kwaticharamba tichiendera mberi necompetition. Saka ndo pandakadzoserwa bhuku rangu. Asi bhuku riya kunyorwa kwarakanga ndakandataipa hangu zvakanaka, font size 12, double spacing, chichi, one side, ndaritaipa riri manuscript radzoka, handina computer. Wakandakanga nditaipira wanga ari kuoffice kwake. Saka ndakuda kuchirinyora zvakanaka manje kwatova kuma 1999 uko kuda kuchirinyora zvakanaka ndakazoona kuti mafiga emari andakanga ndichinyora ava kusaririra, nokuti kana mubhuku makaurawa munhu achiti 2000 ndingaipedza nani, ndipei ndini mazvigonesa, ozoona kuti 2000 iya ichakwani zvakanyanya nyanya, onzi handichaone kuti bhuku richibuda iri. Saka ndakutanga kugadzirisa nyaya dzamafiga. Ndichikugadzirisa nyaya dzamafiga ndoona pane nyaya dzinoti munhu wakatora pakaita 24 hours mapurisa asati asvika, asi distance iri nzvimbo inotozikamwa kuti iyo hazvitendesekika. Ko maselfoni akupinda. Ndakutanga kugadzirisa futi. Saka ndakapishinura nyaya iya kwenguva kubva kuna 1996 kusvika kuna gore ra2024, gore rapera ndo parakatozobuda. Ende mukaka uya wakataurwa nababa vangu ini ndinoti rakahwina, zvokuti kana anga ari scribe scroll uya raindobuda rakahwina nemhaka yei, nokuti rakasvika panama awards rikanominatwa pakati pamabhuku matatu. Saka rasvika pamabhuku matatu, mamwe maviri anga ari echirungu. Saka kumukaka wa 1996 kutopinda kauko. Ibhuku rinonzi kudii iroro? Mafuta enguruve. Mafuta enguruve. Hasi mafuta enguruve chaiwo ari kunotorwa kuchirevo chedu chinoti yakazvikangana mafuta ayo. Ehe, yakazvikangana mafuta ayo. Ivo mukazenge moriverenga munohwa achishinyira. Munoita nganonyorwa mafuta enguruve nganonyorwa. Ehe, asi muri nyanduri zvakare zvikuru zvabva kugrade 3 kwangu. Ticha wangu wegrade 3 vainzi ticha Gusha, vakatitisa taiverenga mabhuku anga kuda kutonofezewa ukanda tichakatanga kupinda chikoro tichitoiti. Saka anga kunofezewa vanadzidza taiva regrade 1 rainzi Vambai, rechipiri rainzi Pfuurai, rechitatu rainzi Dzidzai, achinda akadaro mabhuku iwayo. Saka regrade 3 bhuku ratanga tinaro vaGusha vakatipa rainzi houno muna kamwe, painorova pasi kupenyu ndokutangazve, haudi kamwe navamwe minda vakaitarisa, une mwedzi 3 mutanga nazvita, mwedzi wokunganya denga nazvita, uye atiende kumakura iwe ndira zvikoya maropa zvikoya muna kukadzi, inzwai kumakura hanzi dzochemedzana mbudzi nemuminda yavashakushaku nevanoita mabasa nemandere dzavandega achibhururuka. Saka ini tembo yegrade 3 painzi mandere hawo ndega, mandere dzava ndega achibhururuka. Ukaverenga netembo dzangu unoona kuti vana hoyo nana dzava it's katendenzi kakatorwa mupoemu yakarisaitwa pagrade 3. Saka ndikazingi ndakutonyora netembo, nokuti chakazondinyoresa netembo chii ndechekuti bhuku rangu ndarinyora 1996, ndamirira maresults haasi kuuya. 1997, 98, 99 haasi kuuya maresults. Saka chaizoita kuti chiite nyore, because tata kubudding writers association taiva nemawriters workshops kubudding writers. Saka yainzi BWAZ, Budding Writers Association of Zimbabwe. Saka tiriko kuya taidzidza kunyora. Saka patinosangana nemugovera wedu wepamwedzi uya kuti tiite zvema workshop, kune munhu anosumuka oita netembo yake, ione kuti ndakanyora novel, ndichanyora rimwe futi
unatsaona kuti hauna chekupresenta, haungapresenti novels. Vamwe vari kuita netembo. Ndokutanga uchinyorawo netembo pai. Ndo pandakachinyora netembo. Saka netembo dzakachizowanda. Ndokuchitanga kuchipublishwa netembo mabhuku asati adini abuda. Ndokuchitanga mujakwarana netembo. 2004 yandaitaura iya ndakatotuma zvanzi iya ndaigara nayo iya. Akanodisa netembo dzangu kuMambo Press. Ikabudisa jakwarana netembo. Ndazouya kuHarare 2007 ndakuita netembo dzangu kwainzi kuHouse of Hunger Poetry Slam. Netembo dziya dzimwe dzaiwina because dzaiwiniswa mibayiro ikoko dziri kuwina ndadzitora ndadziendesa kune umwe publisher dzanobudiswa mudengu munei dzaiswa futi ku A level jakwarana netembo raitwa ku A level idzi mudengu munei dzaitwa ku A level. Ndaramba ndichinyora kobuda rimwe rinonzi shoko harivhikwi. Iroro shoko harivhikwi razoitwa ku O level kubvunzo dzedu dzemuno munyika. Saka netembo dzakachizotoramba dziripo mabhuku achinyorwa zvawo achinyorwa. Ndainyora nokuti kwandaidzidza kusaka maruzevha kuya ndainyora mabhuku aya kuti ari manovel kuti achizochiuya kuti richizoda kuti utaipiwa nokudini zvakazochitora nguva. Iko zvino mabhuku aya ndo akuchibuda zvino. Ndakati mukoma wavo wose ndiye mafuta enguruve ngarichitanga gore rino kunobuda rinonzi muchandiregerera, rinotevera richabudawo rakasiyana siyana, asi muchazomaona zvenyu mberi. Asi gore negore kwakutobuda bhuku tichitora kumashure. Bhuku randakabata pano mudengu munei tiri kuona netembo yakanyorwa naTrust. Ndiwo wakatevera mwana nokumupatawo mazizi. Ndiwo kwamunyangira nokumusana asingavoni. Ndiwo kwakukira napafudzi sembada. Ndiwo kamubata muromo kutava mhere. Ndiwo kamukakadzira kuseri kwezibwe. Ndiwe. Saka iro ibhinya iro. Ririmo. Ibhinya. Makarinyora gore ripi? Nokuda kwekuti nyaya dzekubatwa zvibharo dzikutoramba dzichiwanda izvino. Ndere gore ripi pamakanyora? Ndakanyora 2007. 2007. Zvinhu zvakadai izvi chandakaona ndechekuti zvinoitika zvinoramba zvichingoitika. Zvakaitika zvinoramba zvichiitika. Saka tachitaura kuti zvakaitika grade 3 yomuona zviri kuramba zvichiitika. Nedzimwe tsika. Uye dzimwe tsika dzataifunga kuti dzaiitika kare dzatovandudziwa. Iko zvino. Modzinzwa izvozvi ndapfuura mumugwagwa ndichinzwa kuti mwana wa grade 7 wakabatwa chibharo mukombi yakanga yakapakwa. Ndandaverenga ndichiuya kuno. Ati munozviona. Saka ndofutanga kufunga kuti mwana wani kosei zvisingazitori kuzviita zvine basa niye kuti haasi mwana wangu zvikazouya kwangu ndipo ndotanga kuridza mhere. Kosei tisingaisi musoro pamwe chete senyika kuti sei vana ava vachibatwa zvibharo, iye unobata zvibharo aya unofana kudini? Nokuti isitaiti vanofana kutenherwa imomo, nokuti mukadzika painonopera inoti dai nokuti wakanga uchibata mwana uyu uchimufondedzera zinyoka ramugomboti zvinodei vakubata vakagoridambura uinda kujere unodzoka woita sei hakuchisina zvipere. Ndo chaiva chishowo ichocho chokuti hatisi kuisa misoro pamwe chete nekuda kwezvinhu zviri kuitika, nokuti zvisati zvandiafekta, hazvisati zvandibata. Zvinongoita inotoita nyaya inotaurwa mukombi, inotaurwa masaluni, inotaurwa zvikonzi ndizvo zvakaitika iko kuya. Zvikazouya kwangu ndo pandinouya nemalive, ndo pandouya ndichichema, ndo pandouya ndichiti mazvionawo sei, muona kuti hazvisi fair here, asi iri nyaya inoafekta munhu wese. Kana isati yasvika tichingoti haisati hayo iri kwevamwe. Iko zvinezvi mungati mune mabhuku mangani kana kuti netembo dzakaitwa published dzingani dziri muzita renyu? Dzakawanda dzinopfuura 50 nemhaka yekuti dzakaitwa ku A level neku O level dziri mumabhuku matatu, Ndakaramba netembo, mudengu munei, shoko harivhikwi. Kozoti atakanga tinyorawo achipublishwa tiri ku Budding Writers Association. Saka ndedzimwewo idzodzo. Ndo mabhuku netembo uku. Kumabhuku uku ndakazonyorawo rekudzidzisa mbira. Kuti anodzidza mbira ari ega, anodzidza mbira ari ega, anodzidzisa mbira. Achiona kuti zvakamira sei, anokuzoziva kuti nzimbo dzakabva kupi. Saka ndakanyora ticha muzavazisi nyonga mbira handbook. Iri. Saka iri rina mavidhiyo ekuti ari pa YouTube, ekuti ukaona manotsi unoenda pa YouTube, haana maseconds akawanda, 18 seconds rapera. Wakudzokorora futi kusvika wagona woenda kunotevera uchidaro. Saka ticha muzavazisi nyonga mbira handbook ndokuzoita
mafuta enguruve. Mafuta enguruve. Mafuta enguruve ra 1996 razobuda 2024 richiitwa nominated for nama 2025. Mataura kuti mimi ndimi munobva madrowa nezvese yes panoti kutoona nguruve iri kukanga yakazvikangana mafuta ayozve mukazoriverenga mutakunanzvi vana vadi kuti kwai unozozvifonera asi handizivi zvakanga zvangorikwa nababa vangu havo kuti mukaka. Baba varipiko zvino? Vari kumusha. Izvozvizvi vachaiona interview inoi uye tinoti chivimbo chekuti vari kunzwa zvikuita mwana wavo vanoti kudii? Baba vanondikurudzira nenyaya yekuti inini ndikange nyangwe ndiri kure ndikavafonera kudai so havanditi havandidani nezita rangu, tinotanga kuekita. Jadhiya, unoramba wakapfeka ngwani dare iri nderako here? Unozvidza inini ndabvisa ngwani yangu musoro muchena uchisara pamhene kudai. Unotaura neni ngwani iri musoro kuti zviita sei? Toseka. Pafoni apo. Vachitaura zviri mumafuta enguruve. Saka tinotopanana vanotombokomenda kuti mudhara uya anga akaoma musoro uya. Vakariverenga semunhu vakariverenga kubva 96. Saka komai mai vakapenga, mai vanoverenga, uye mai vanokurudzira, mai vanokuudza kuti vanoridha zvokuti ini kana nchidzidzisa vanhu mbira kana pari pamba nokuti ini zvose zvandiiti kana ndikadzidza braille ndonosvika ndinodzidzisa vanhu vese vari mumba braille. Ndikadzidza mbira ndonodzidzisa munhu wese ari mumba medu anoratidza mbira. Vana vavo vavakuridza mbira, vana vavo vanodrowa, vanoita art. Saka chandadzidza vanotoita. Saka pandinenge ichidzidzisa munhu kana mutsva, mai vanotwa kuti uyu wakasira voyo, uyu unokasira voyo, hazvizvo zvaita nhingishi, iwewo ichi changa chikunetsa iwe paya. Vanotozviziva zvese izvozvo. Saka patinenge ichitaura zvese izvo vanenge vachikurudzira zvese vanenge varipo. Trust mutekwa. Asi siri munhu ari kungozivikanwa muZimbabwe chete. Makatobhururukawo kuenda kune dzimwe nyika. Ngatimbotaurai musi wekutanga wekuti muri kuziva kuti mimi nekuda kwezvandiri kuita izvi ndava kuenda kune imwe nyika ende ndiri kunobhururuka ndikunokwira ndege. How was it like? Ranga riri basa. Day 1 randabuda muno ndakanga ndichibuda Tuesday 30 June 2015 ndine vana 5 vasingaoni nemaziso vairidza mbira vachienda kuWashington DC kuAmerica kunoridza paWorld Children's Festival. Changa chiri chinhu chikuru chakauya takwarakwasha kuti zviite nokuti vana vedu vakakokwa mazuva ava mashoma. Asi patakazobudirira kuenda kwacho takanga taita mutsutsuru uye zvanga zvinhu zvaireva chinhu chikuru kumhuri dzese nenyaya yekuti tanga takwanisa kuchiti kune dzimwe mhuri dzavaiti mwana wenyu munorasa rini haabatsiri. Vakazoverengana vakati mwana watanga kuenda mhiri kwemakungwa ndiye uya wataiti ucharaswa rini, zvokuti chakava chishamiso kumhuri dzedu, chikava chishamiso pachikuru pedu. Inimo muupenyu hwangu musi uyu ndakati haasi mashura ndaida kumanya kuMorris Day kuti nhai vedu ndingakwirawo ndege ndisati ndakwira bhiza here chingonditaridzawo rimwe risina basa. Saka zvaivhundusa kuti zvingaitika zvakadaro. Saka passport maiti mukagara moitarisa kuti iripo here? Iyoyo nanhasi pava nemakore 10 ka inofanira kuenda mulibrary nokuti yazova nenhoroondo dzinoverengeka kuti apa pakanga pari pambishi apa pakanga pasingapindika papasina kuchipa apa. Ndosaka kuti ndorwendo rwokutanga rwokuenda nevana. Saka dzanga dziri mbira dziya dzataititaura. Rwendo rwakazotevera hwanga hwava hwekuinda kufellowship program teaching excellence andaidzokera futi kuAmerica ikoko. Dzimwe dzazouya idzi dzanga dzava dzokuti ndakazoita zvokudzvara miti pachikoro pangu. Asi kudzvara miti uku kwakanga kwauya panyaya dzokuchengeta environment.
saka ndaita ndichengeta environment paya ndakazopuwa scholarship neSwedish Institute kuti indaunodzidza kuLund University yekusweden nezveclimate resilience sustainable practices ndokubva ndaenda kuya. Saka ndo rumwe rwendo rwakazenge rwava rwokuinda kuNobel Prize Teacher Summit vachitora maticha aienderana neclimate change, climate resilience zvakadaro. Ndoinda kwanga kuStockholm. Rumwe rwendo rwanga rwava rweFrance. Ndonodzidzisa mabhururu angu kuri Zambia ikoko. Vanga vachiti takaona bhuku rako rembira kuti kambokuona uya umbotidzidzisa. Asi ndakazorwadziwa nokuti gore ra2020 ndo pandaichizofanira kuchifamba, nokuti gore ra2020 ndo ndakazowana ichi chikwangwani ichi chava cheGlobal Teacher Prize. Global Teacher Prize kuti ndapinda mutop 50 yematicha ipasi pose makorokoto. Saka zvachidero taifanira kuzoenda kumutambo wedu kuLondon. Zvikanzi isai zvinhu pamuromo. Mugare mumba. Mugare mumba. Saka ndapinda mutop 50. Chakava chishamiso kune dzimwe nyika nokuti takapinda makwikwaya Global Teacher Prize tine maticha aisvika 12,000 aibva ku142 countries. Saka vanopinda mutop 50 ndio vanoratidzirwa to the whole world kuti matop 50 munoaona paiswa chividhiyo chinenge chifamba makontinenti ese. Masvika muAfrica moona vari muAfrica vanenge va5, mosvikawo paZimbabwe moona pakanzi Trust Mutekwa, vopfuura vozoenda kune dzimwewo nyika. Asi ipapo zvino zvaitiwo vanhu maticha ese angari akondesta anenge achida kuti kana ndakakoniwa kwa vakagona chii. Saka nyika idzodzo dzinenge dzichizvikoshesa dzaichitanga zvino kuchiita kugarisana. Zvino kwanga kuchitanga kunzi mukokei iZimbabwe kaiyo. Zimbabwe tinoiziva nezvimwe zvinhu zvakasiyana, pamwe nenzou, pamwe nemapopopo, pamwe nechii. Ko vanhu maticha kunga vana ticha wazopinda kune chakanaka chingabuda mumaticha eZimbabwe toda kunzwa kuti ticha wakadii. Saka ndakachidanwa kumisangano yamaticha aya kunyika dzakawanda, vana Philippines, vana India, vana Kenya, vana South Africa, vana Bangladesh. Asi ndanga ndisingachaindi. Zvanga zvava zvapakombiyuta ndinanda kuchifana kujusa manje. Ndobvisa chinhu chiya chapamuromo ndogara mumba. Good morning. Apa pakati peusiku nokuti kuPhilippines vanenge vachitoidzigwa ini ndichiri kuno ndichakavata. Ndotovata ndichitaura nevanhu vaya. Saka wakazviita sei iwe? Wakazviita sei kuti uzonzi wapinda mutop 50? Mamethods angu kaandaita munokanganwa here? Hamuna mboverenga here nezvespecial schools arts festival? Nokuti ndakazoenda aita imwe festival yainzi special schools arts festival. Vana vangu vagona ipasend years kuri Zambia vakuenda kumasecondary school vachinosvika kuya maticha anenge asati aziva vana vane disability otaura kuti kana vamwe voridza marimba iwe ndonochengeta majuzi evamwe kuti ndofanira kuridzawo kuti iwe ungaridza mbira iwe ungaridza marimba ndinozvigona. Vorambidzwa vodzoka kuti ticha chiri kurambidzwa zvakanati takuda kuita mutambo wevana vakaremara, kwete vasingaoni chete, vakaremara nyika yose yeZimbabwe touisa pamain up kuitira kuti vanhu vese vagoona kuti kana vorambidza vana ava vanoti takambozovaona asi mumwe musi musadherera musasora mbodza neinozvimbira timboona zvavanoita. Saka takazochivambawo special schools. Saka tatakuvaudza zvinhu zvakadaro maticha aya vachitenda. Vamwe ndo vakachizoti iwewe nyaya dzauri kutaura idzi dzakadzama, pane pawakadzinyora here? Handina. Nyaya dzakadai. Saka ndo pandakachizonyora The Voice from a Maize Field. Ndoda kunzwa iyo izwi rakabva muchibage iri. Vachiriko here sekuru? Sekuru happy vakashaika. Ende marwadzo acho ndekuti inini pandakanga ndichi pamakore esaya kubva pana 2004 pandasangana navo kusvika pagore ra2008 hatoziva zvose zvaiitika isu kuti taikanga tichinetseka kuti zvaifamba sei muno munyika ndozvakamboitika wazvo. Asi zvakadaro gore ra2008 ronopera amene kwandakanga ndambowanawo chidringi pandakachiwanikidza. Zvino hazvanzi yangu imwe yoenda kumusha ndoti ndoipa here yonosvika yonzi titambire hazvizive pano. Saka iye watitumira chii? Ndakati asi
nguva iyo yandaiti ndoda kumutumirawo chitokotoko wakatowana chinzi sekuru vavo vakatoshayika, vakanga vatoshaika nguva iyoyo. Ende ndakazotiwo tichisvika muna 2009 patakanga tabva takapinda mu 2000 painzi Advocacy, muchaiziva Advocacy, basic commodity supply side intervention iyoyo hatina kunge takwanisa kuti tichinoiwana nekutombo, ndo zvandaifunga kuti ndonosheyawo nemumwe wangu, nekuti takatarisa ndo kwakabvira kwamuri kuti imimi panyaya yembira kuzonodzidzisa vasingaoni. Yes, nekuti handichadi hearing payment kana kuti handichadi vamaita vanononoka ndakudava. Mungati here imimi panyaya yekudzidzisa vasingaoni mbira ndimi makazviita introduce muno muZimbabwe? Handingadero. Kune vamwe vandakasangana navo vanga votoridza nechekare, uye vachiridza kudaro ndakawana umwe muchinda aiva ku Midland State University airidza, asi airidza nenzira yani yasekuru vaya yekuridza nepamusoro, nekuti anenge asina munhu waaona achiridza zvakanaka. Saka ndio wandakaona iye airidza nepamusoro. Vamwe vanenge vachingoridzawo pavanodzidzwa kuti tione voridza, vamwe votodzidziswa votoridza. Saka handingati ndakaendorodza, asi kuti pandakazoindawo pachikoro pangu ndingati ndindakatanga nokuzoitawo kuti ngatichitai mitambo yevana vakaremara munyika muno, Special Schools Arts Festival. Pazvese apa makuita zvese, muri kunyora, makuzivikanwa, muri makazoiita rini? 2011. 2011. Asi ndandagara 2011 pane chinhu ndoda kuti nditaure. Vakuru vakare vaiti ukange uchiita zvekuridza chipendani, ukange uchiita zvekuridza mbira, hauroori. Zvavaireva kwete zvavaireva, zvinhu zvinoitika ndezvekuti izvozvi mukatarisa zvakaita zvanana chipendani izvozvo, munhu aizotsvagirwa musikana kana ava kutanga kuridza chipendani. Kuridza chipendani kana kuridza ichi chiridzwa ichi kutsvaga kuvaraidzwa. Kuti munhu unotsvakawo kuvaraidzwa nechiridzwa here, wadii kuchiva nemunhu wake. Saka munhu aiti akazogarisa ikoko haabviko. Ukazotarisa nyangwe vanoita art nevanoita chii, mukazozvitarisa mwandunzi vane bvudzi ravo rinenge rakadai, inyaya yekuti haana zvimwe zvaachafunga kuti dai anoramba ari imomo. Ende mumwe munhu zvakawanda zvandoda kutaura, mumwe haachinji hembe, mumwe haagezi, mumwe haaroori, mumwe haadli chikafu, mumwe haavati. Saka ndichitaura kudai ndataura vevisual, ndataura vewriting, nekuti vanonyora havati. Vanoita zvekuveza, mumwe unenge achingounganidza zvinhu achiti mwana mazitanda unzi hadzisi huni idzodzo, hadzisi huni chii. Musabata zvinhu zvangu, ndoda kuzozviveza. Saka unoveza 1-1, achiveza 1-1, saka zvimwe zvinoungana, imwe pfungwa youya pane chakavatapo umanya ipapo. Saka munhu anoenda unoperera ikoko. Imimi ndo zvaitika kwamunhu? Zvazvisina kuitika sokudaro, asi kuti ini ndanga ndiri munhu angari strict, ndikaona chakangodai hokoyo zvatokwana. Ndine imwe mbira yandinayo yevakazoita mateacher ivavo, yekuti vakatoitenga. Zvazvakanaka kuti ndanga ndakachengeteka pakuti ndanga ndisina zviya zvetsvete zviya. Kana kuti kana ndava kuti chero wandadzidzisa, nokuti ndakadzidzisa vanhu vakawanda mbira. Munotaiva nachioniso maraire, angari mudzimai. Saka angari model yevadzimai nevasikana vakawanda. Saka iniwo ndanga ndiri ticha wanga achidzidzisa mbira zvekudaro, zvekuti vamwe ndaidzidzisa pafoni. Ndokudzidzisa mbira yenyu muri pafoni chero kwamuri, nyangwe ndisina mbira ndichinzwa kuridza. Saka vaiuya vakawanda, asi vachiuya vakadaro ndanga singatarisi munhu, ndaitarisa student. Saka ndaitita munhu sestudent zvokuti ndasingadi kuconverta to the nearest terms. No, tiri kuita zvekungodzidzisa. Waitanga wabhadhara, because ini ndakazviona futi, because ukasabhadhara nhasi, ukasabhadhara mangwana inowandisa kusvika kuti hani mazuona manje. Saka ini ndakanga ndakatozvidzidza ndisina kuzombopinda mazviri, asi ndakutaura ndiri kuda mari yangu usati watanga. Ndotaura zvakanaka, ndara ticha mari yenyu iripo, very good, handei tochitanga kudzidzisana. Saka ndakanga ndiri munhu ari strict, ende uye wandakatozoona
kunyaya yekuti musi wandakanga ndazomufungira hora ndewakandikonivhinza because akatadza kubata time. Anga asiri student ipapo, anga ari teacher achiti ndoda vanhu vana vangu vari kuenda kuhaifa, vari kufanira kunoridza mbira dzavo ikoko, saka teacher uyai mundifikisire mbira dzangu dzigonorira zvakanaka. Handiti? Saka ndasvika pachikoro pake, panga paine anga aidzisa paPrince Edward, panga pane rugby festival. Saka vaya mamonya autaura kuti haupindi. Ndikati come on, handisi kuda zverugby yenyu, ndinoda kunopinda ndinogadzira mbira dzenyu pachikoro, otherwise ndikunoda kuzovaka chikoro chenyu. Handiti mazviona? Saka vakati iye angadai atiudza. Saka ndakuda kuchifona kuti teacher, vanhu venyu ava vari kundirambidza kupinda ende hamuna kuvaudzawo kuti kune munhu achazoshanda nemi. Foni yavo haichaiti teacher vaya, kuda moto wakanga wadini uya. Handiti? Ndikati nguva yangu yatatiwirirana haana kuuya, ndakuchienda kumba. Ndikaenda kumba ndozoenda kuhaifa zvangu ndonoona zvinoitika. Ndiri kusvika pamba ndopari kutanga kundifonera. Ndikati ndiani ndiwe? Shamwari zvakuona handisi kuzokusevha kana. Akaramba achindikumbira akaita se, ndikati zvandataura ndizvo zvinda kuzokudzimira foni. Ende tisina kana shoko. No, pasina. Asi paakazondikonvinza ndikati munhu unogona kundikonvinza inini? Kaipa. Anokwanisa kuvakonvinza nemoyo wangu. Zvakawanda. Ndo change yakavapo. Otherwise ndaitova munhu wanga ari strict wokuti it's either I don't have or I have and I have something chinoverengeka. Saka ndo vakazoita mai vevanhu. Ndo vakazoita mai vevanhu. Mune vana vangani? 3. Vanobata here zvamunoita. Mambotaura kuti kuna mai vangu chero chandadzidza ndaibva ndatosvika ndichidzidzisa mai vachoti uyu anobata. Vana venyu zvavari kuita zvamunoita wemene? Vanoridza mbira zvikudaro. Vakaridza mbira kuprimary school, vari kumaECDA, vachiridza panonzi pari kuvhurwa block reECD, anoridza mbira. Pari kulonjwa collaboration yeMinistry of Health and Education, vachigadzira health policy, anoridza pafunction yakadaro. Panonzi ngavainde ku-provincial thing, national thing, vanga vachitoridza vakachinzi kuchatorwa. One funny story yekuti ndakanga ndiri paBlackstone pachikoro paakanga pachidzidza vana vangu. Saka ndiri kuenda kuya ndiri kutsvagira mumwe mwana chikoro. Yadhi uya uri kunetsa kuti haungaoni nzvimbo. Ndikati aiwa kando pane mumwe wake. Saka ndakauya ndichivanetsa makuseni. Ndavanetsa makuseni masikati. District kwavo kwanga kwakufonerwa kunzi tinoda mwana unoridza mbira watakaona pachikoro penyu. Handi mazviona. Saka maticha ndo aiziva, hedhi havazi kuziva. Zvakunzi ngavainde vana, hapana ticha unoridza mbira pano, asi vanotoshanda nababa vake. Chifonerai baba vake. Madam vaya vondiona muofisi mavo. Ndakuudza kare kuti hauna nzvimbo panewe. Ndikati ndanzi ndiuye kuofisi kwenyu kuno. Ndakuudza kuti nzvimbo yemwana wako hapana pano. Ndikati aiwa, ndakufonererwa kuchinzi kune mwana unoda kuti ainde kunoridza mbira. Zvikanzi saka unei naye? Ndikati ndiye mwana wangu. Mwana wako? Mwana wako? Pakati ndo zvakaita mwana wako unoridza mbira. Saka iye unoda kuuya unoridza mbira. Ndikati unoridza. Udi kundiudza izvozvo? Akaona nzvimbo. Saka tichireva kuti vana vari kupinda mumatsimba yenyu zvakare. Nekudhirowa. Pane chidoko chine 9 months. Kana ndichiridza mbira, ndichiridzira mbira, ndikamira anochema. Nemhaka yekuti pakumuvaraidza ndotanga kuridza vachiri mudumbu. Yes. Vanenge vachidzinzwa. Saka pakumuvaraidza ndichimuridzira. Ukazomira iye anga akaitarisa. Anoti ridza futi. Saka kwaari kwatova kuridza nenyaya yekuti musi waanoibata mukuru wacho akanga asingadzidi, aingoteerera chete. Asi musi wakaibata akatongoridza. Umwe mudiki wacho aitevera aiti baba ndibatei, bata, umubata uchimuridzisa akagona. Mukuru akabva angoti ka1. Saka kuridza akutangiri mukuridza, kunotangira mukuteerera. Zvakafanana kuti kunyora akutangiri mukunyora, kunotanga mukuverenga. Unotanga waona pakanyorwa pamadziro.
wozonzi chinyora zvauri kuona. Saka chiridzawo zvauri kunzwa. Mutangana kuteerera. Vamutekwa toda kukutendai kuva nesu. Inini hangu ndadzidza zvakawanda uye ndavaraidzika. Muchitongotanga chichirongwa kunyange asingazive kuti muri nyandurika. Zvatoita kunge munhu ari kutopinda munhetembo. Mashoko amungade kusiyira vanhu zvichida kuti zvinoita kupenyu. Nekuti tiri kumbotarisa munhu panapa akashingirira anzi nzvimbo yechikoro pano hapana. Zvichida ingadai makapiwa hearing impairment mambenge mataura. Pamwe ingadai musina kunzwa izwi riya maakufamba. Mashoko amungade kusiyira vanhu kuti zvii zvatinofanira kunge tichiita mukurarama. Mabata zvakawanda. Kuti dzimwe nguva vamwe vanoti kana vaona mwana asina kubva nevamwe voti uyu ndiwe kurasha uyu haana zvaanozoita. Mukabata zvakare kuti dzimwe nguva isusu patinoona munhu asingaoni watinoti bofu tinenge tichiti haoni. Asi makaburi pana muchiti vanhu iyoka vanotoona. Kuonesa kupfuura isusu. Nekuti isusu kana tichiona tinokanganisika. Hatisi panhu pamwe chete. Asi kana usingaoni, ndoda kutaura vanhu vanotaura zvinonzi meditation. Vanokuvhara maziso. Vanoti vanofokasa. Imi mukangotsinzinya maziso. Kana mhepo kana temperature munotanga kuenzwa. Saka unochizoona kuona kuti ndiko kwazviri. Asi zvokusiyira vanhu ndinoti nini? Kana pane chinhu chaunofunga, chawangofunga chete mumusoro mako, imhodzi inotomera kana ikadiridzirwa, igokura, igosvika pamwe painosvika, zvokutoti unozocheuka kuti yaiva mhodzi yataitoda kukanga kai. Saka ndakaona zvikuru uye namashoko. Mashoko aunotaura ndiwo anokubetsera maungira aya anotopa kurudzira zvaunenge uchitaura kuti zvitobuda. Ndakazviona kakawanda kuti zvaunofunga, zvaunotaura, zvaunoda, kana wotoita zvinotoita. Ndakazviona kakawanda, ndingatoti mazuva ese ndinenge ndichingofamba. Ndotochenjedza kana vana ndikangonzwa vachingoti danana usataura zvinhu zvirimwe divi, taura zvemberi. Usataura izvozvo, hauzivi kuti mashoko ane simba here. Tinoda kukutendai kuva nesu muchirongwa My Story. Nasu uno mustudio tanga tatsikwa nemunhu ane zvipo, asi zvipo izvi zvabenefita vakawanda. Vangani vedu vaiziva kuti vasingaoni nemaziso vanotokwanisa kushandisa macomputers. Vangani vedu vaiziva kuti vanotoridza mbira, asi iko zvino izvi vanotoenda nekunze kwenyika kunoita zvinhu zvinoshamisa kudaro. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare pazvirongwa zvinotevera. Uye musakanganwe kuti nemiwo mune nyaya dzamuinadzo. Tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Tinzwewo kuti imimi, what is your story? Ndakati havo vagoda ramachingura. Ndichivaona vakomana kutombora padanga rine mombe. Vachichera mambakwedza ruzhinji ruchigere kumuka. Kwavo kunditi tsoka dzoberekwa. Ndohlira vana kupedzwa nemombe dzangu. Kunanga kwasabhuku ndikati vana vapanduka. Zvikanzi vana ndevemukoma wako. Zvavari vomukoma wako. Vatongoti pachenyu. Ini chifumi barabada. Zano nderipi? Mapurisa zvingwani kwangwangwa. Basa nderei? Masafari. Vazoferefeta. Danga rikati rorindwa. Nechemumwoyo ndikati mazimboora matsvatwa. Ndichizoti kuzarura danga. Kukwazisawo negidi. Kukama mukaka. Kunodongorera nekakopisi. Akati ovha. Zobwereketwa zvichina shumo. Kajazi. Kaka kunodongorera nekakopisi.
kakati ovha zokukereketwa zvichina shumo kajazi.